Pane chitiko chataona chashamisa vanhu muri yeZimbabwe. Chatoona kuti vakomana vekuZambia vanenge vachikomplaina pamusoro pemadevelopments akatika munyika yeZimbabwe kuti aiwa mamwe mapresidents emamember states emuSADC muhighway munoiswa mapictures avo pakaiswa nerespective flag yapresident iyeye neflag yenyika yeZimbabwe. Tinoona kuti hakaende Hichilema akanga akaskipiwa, haana kuincludiwa. Pane nhau yapinda mudariro. Ndisandapinda mashoko abuda nyongwa panapa. Notibva subscribe like or turn on the bell icon. Pane picture iri rinopostiwa nemukomana anonzi Joseph Kalibu anova an activist wepanyika yeZambia. Anonyora achiti 2 days ago I posted how they deliberately left out the picture of my president on airport road in Harare ahead of the SADC summit. They put photos of all SADC presidents except him. To save face last night, they finally hoisted the Hichilema portrait in the streets of Harare. Panapa tinoona kuti mukomana uyu anonzi Kalimbo anoitira mashoko kuti takaona kuti pa the airport road Hichilema akanga akaskipiwa asina kuisiwa, anga akaeliminatewa. Vanhu munongoziva marelations ari pakati peZimbabwe neZambia zvava izvezvi. Obviously munhu katongonzwa kunzi akaskipiwa wotongonzwa kuti aiwa maybe the government yenyika yeZimbabwe kuti Hichilema auye, asi nyange muchiziva kuti ane high profile chigari chiri pamusoro muSADC region. Tinoona kuti ari kutora mashoko kuti anzi panga pasina picture yake, portrait yake, but ari kuti manheru last night vakabva mhanya vakomana vepaZimbabwe ndobva vanoisa portrait yake. Ari kuatira mashoko ekuti tiri kukuona zvenyu zvamuri kuita vagari venyika yeZimbabwe, asi tiri kuramba takanyarara. Tiri kuona kuti this tension iri very looming and iri kuramba ichiwedzera. Ameno kuti zviri kushushira chii kana kuti zvichaputika how. Chimurudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pindai mucomment section medu kusaka no subscribe or like, turn on the bell icon.